ndokubva taenda kuRwizi, takararira kumusaidhi meRwizi. Musi wacho iyoyo vanhu vacho vatotiregedza, vanga vatora zvinhu zvanga vatora. Ndobva azowana umwe mukadzi muzulu. Ndo pandakanyanya kushungurudzika apa kuti ndiende kumba, handina kana mari yekuenda kumba, pana asingabvumidzwi kana foni yekuti ndibate foni. Kutoti haititi panapa pabatwi foni, because foni ukatobata foni mukadzi unodini, unohura. Ndobva ndaenda kumba kwavo, ndobva ndasvika ndikavaudza nyaya yangu kuti pandinogara soso ndiri kugara neumwe mukadzi mumba, but inini ndinonzi wadza pasi uvatechi pasi. Mukadzi uya achiata naye pabhedhi, because waitova musikana wemunhu, hanga asitorina basa nazvo. Ndakambotowira mutsime ndichizama kudhaya, because taidhaya zvakafanana nezindira riya rekuti unoita kukiringa kudai mvura. Ndakambotowira mutsime because ndanga ndichiri mudiki, maybe ndakada kudai ndobva ndashayiwa balance, ndobva randirova, ndokubva ndawira mutsime. Zvokuti dei ndisina vanhu vandandinavo, ndaidei ndakatofiramo mutsime ipapo.